Right. Good morning, good morning, good morning. Mamuka say, mamuka say, mamuka say, mamuka say, my diaries, mamuka say, mamuka say. Regaini tangene chiti ndizo zati mamuka mwe masquera, mamwe maneri kwa muriko ko wedu we. Regaini tangene kuti happy birthday Lorraine Guyo. Lorraine Mukuntu, happy birthday to you. Muningina, we love you so much. Thank you very much. Nebasarese raur kuti tira pano mwara kuchengetedze ukure munyasha. Anditika witiro zvakanaka zvese hatina edu mari deta kutengera keke asi tinongoti happy birthday to you. Guys, mangwana nemakusena nhasi ndatirega timbouya timbotaura timboti zvedu tichiita zvatiri kuita tichisimudzirana vasikana ndati ndiuye tingotaura pano tichisimudzirana kuti madzimai ancestor edu nalucinda. Good, thank you very much kuwachinja zita. Regai tingotaura ndichiti vasikana vedu regai ndikutaurira ndichitika nhasi zuva rakanaka, mamutswa naMwari, mamutswa naJehovha, matenderwa kuti mumuke zuva ranhasi. Do not let any negativity take you down. Musabvuma kudzikisirwa pasina satani, musabvuma the enemies of progress kuti vakubatsei. Guys, izuva rakana kune vakawanda vatry kumuka zuva ranhasi vachifutire gati try kumukawo asi vakundikana kumuka vachida nekuda kwezvikonzero zvakasiyana siyana. As we are talking right now, kunotori nevamwe vari kupushwa izvozvi vachienda kumochari, upenyu hwavo hwagumira panzira vasingatarisiri kuti nhasi upenyu hwavo huri kuguma. Antimazviona, saka ndoda kungonditaura kuti ngatimutendei Mwari atitendera kuti timuke muzuva ranhasi tiri vapenyu. Handitika, do not take anything for granted. Upenyu hwakakosha. Handitika, zvatiri kusangana nazvo mukati meupenyu hwedu zvakatikoshera. In every little thing chaunowana, give thanks to God. Guys, give thanks to God. Chidiki chaunowana, handitika, uchimuka zuva nezuva tenda Mwari, unamate kuna Mwari, ubvunze Mwari kuti nei Mwari, zuva rangu ranhasi warachi handina pekutangira, ndipeiwo way, ndipeiwo guidance, ndotangira papi, ndoda kuita chakati handina pekutangira. God has always a way, has a way yekuti vaite zvinhu zvavo newe. Handitika, do not listen to any negativity. Unogona kumuka makuseni wowana negativity yakamira, wowana satani akamira nemiedzo nenyanga akakumirira padhore kumba kwako, uchimuka makuseni kuchinzi mwana arwara, uchimuka makuseni kuchinzi basa rapera, waenda kubasa woshikonzi wakuseva notice pano pabasa kana chi. Do not lose hope because God knows. Mwari avakupe mutoro wasingakwanisi kutakura. Handitika, take it. Handitika, wozviti Mwari mandipa izvi ndo zvamandipa but nicharamba ndakabatirira. Handitika, mucharamba ndakabatirira paupenyu mukangoziva chete patiri kurarama kuti kune zvimwe zvinhu masetbacks, kune zvimwe zvinhu zvinouya mukati mezviwira vanhu zvisingafaniri kuti zviende kuna Rudo, zvisingafaniri kuti zviende kuna Mary kana kuna John, zvakagadzirwa zvakangotonyorwa kuti ngazviuye kwauri iwewe utarisane nazvo unozvikunda. Tarisana nazvo mudikani, tarisana nazvo kana iri hondo, kana ingave fight, kana ingave chii. Handitika, stand up for yourself. Handitika, in a good way and say Mwari, izvi ndimi mandisvitsa apa, ini ndogandikwanisi, imi ndimi muri kundigonera. Kune zvakawanda zvinoitika handitika mukati meupenyu hwedu, zvimwe zvaunenge usina kutarisira, zvimwe zvaunenge uchi anzoda tumita assistant pastor vangu munenge mandizviparira vaIsrael, munenge mazviparira kuti ndita assistant pastor, ndokutorerai pulpit ini mukasara makamira. Handitika,
zvinhu zvakaoma, zvinhu zvakamira guys, zvinhu zvakamira. Kune vamwe right now who are busy fighting for their lives in hospitals vasingatozivi kuti vachamuka here kana kuti kudije. There are families that are busy praying left right and center usiku nesikati kuti hama dzavo dziri mumahospital dzimuke dzidii guys, but zvimwe zvachona vanhu zvinozongokundikana because zvinenge zvagara zvakanyorwa kuti ndopekiguma. Handitika so chandoda kungotaura madzimai vadikani muri pano vese nhasi, hapasina mwana mudiki pano. Upenyu kwatiri kuenda ndokwava padhuze, kwatakabva ndokwave kure. Each and every day when we wake up patinomuka makuseni, it's a step towards our graves tese. It's a step towards our graves tese. Hanti munoziva tikaziva izvo tinobatsirikana. Hakuna munhu anoti ndikukura ndichidzokera kumasure. No, unokura uchinda kumberi. Kana wangu wakapuwa makore kunzi uchapuwa 20 years handitika dzekuti urarame, paunoti day 1 uchimuka makuseni uri mupenyu patoitwa -1 day iroro. Handiti mazviona. So imimi guys, chingoripo ndechekungoti tendai Mwari, munamatire. Handitika munamatire upenyu hwenyu kuti zvenyu zviendeke. Handitika mukadzi wanhasi, rega usatarisirwe pasi, usabvume kutarisirwa pasi, usabvume kudzikisirwa pasi naSatani. Handitika usabvume uchimuka makuseni, pray for those your enemies, those who want to pull you down. Munosa zvakaitika mugomba reshumba. Daniel, Shadrach naMeshaki vakati vari mugomba reshumba, varimo mukati megomba reshumba vakandirwa kuti mushumba regai dzivadye dzite sei. You know what they did? They took that opportunity handitika vakanamata like never before. You know what God did? Mwari vakavhara miromo yeshumba. Mwari vakati shumba dzakashaya interest. Handimona vanga vari mukati mekurwisa, vanga vari mukati mehondo, vanga vari mukati mekuedzwa, but they did not give up hope. Handitika shumba dzakabva dzangotofuratira dzikati, you know what, ava vanhu ava, we are not going to eat them, hatina kana chekuita navo. Uchimuka mudikani usiku wanhasi, makungwanani anhasi, handitika zvichida wamuka uine shumba dzanga dzakamirira kukumedza, dzanga dzakamirira kukuminya, dzanga dzakamirira kutsenga nemabhonzo. Don't look back, because the moment you look back unoita churu chemunyu. Usatarise kumasure, ramba uchienderera mberi. Iti Mwari ndimi munoziva. God, I thank you. God, I glorify you. God, I worship you. Ndimi munoziva pamandisvitsa. Handiti zviwira vanhu zviriko mukati meupenyu, vana shumba vakamirira kudya, vana Satani variko vanorwisa. Handitika pray for those your enemies. Handitika uti Mwari, lay a table before my enemies. Let them I want to kuti Mwari vaone kubudirira kwangu. Mwari, I want them to see handika kurarama kwangu. Iti Mwari vanamatire, do not curse them, don't even hate them, let them do. Hanzi regai zvikurirane zvichaonekwa nezuva rekupedzisira. Guys, do not be intimidated by the devil. Musarambe kubvumisirwa naSatani. Pano tese we have done bad things in the past. Hapana noti ndine upenyu huri clean, hakuna noti ndinononga dombo ndichataka umwe because ndina kutadza. We have all sinned. Even the Bible says we all sinned and fall short of the glory of God. Zvinoreva kuti hakuna asina kutadza. Don't let negativity, do not let people keep taking you back to what you have done in the past. Keep moving forward, keep pushing, keep moving forward. Right now nezuro chaiche ndiana iziva kuti hopo achamuka akapindirwa kumba kwake nema CIO vachimutora vachimushungurudza vachimurova vachita sei. Hakuna munhu aizviziva. Anditi asi zvanga zvakanyorwa kuti zvichaitika. Handimaona takazongomuka makuseni iri hondo, iri nyaya, iri sei, iri chii tinenge tisina kuzviplana. Unenge usina kuzviplana. Handitika hanzi usawanikwe uri pakati pevanogara, pakati pevavengi vako, pakati pevanonge vachiplana kuti vakuwisire pasi. Rega kuwanikwa uri mukati maizvozvo, nokuti nezuva rekupedzisira distraction is coming. Distraction kwete yevanhu, distraction kwete yevanhu kuti munhu atyise. Munhu hana chanotyisa. You can conquer munhu hana basa. Kwete distraction yezvimwe zvinhu zvepano pasi zvinodarika. Distraction yenzara, you can conquer it. Handitika kuti no ndinorara nenzara nhasi mangwana it's another day zvinoitika. Distraction yaiye musiki chaiye. Saka musabvuma muchimuka mangwanani ega. Handitika ramba wakadzvanya, ramba wakatarisa. Right now as I speak, kune vekudzinza kwatakaberekwa, kune vamwe vatinotikana kuti vausingazivi, kune kana shamwari dzako chaidzo, kune kana hama yako yapadyo chaiyo imwe yakabata right now, yakabata banga iri kuti ndinokubaya ndinoda kuita remote control. Kune vamwe vakabata hari right now vari kuti ndinoda kumupfigira muharidzi. Kune vamwe vakabata mabhodhoro right now vakuti ndinoda kumupfigira mumabhodhoro uyu. But guess what? I have good news. Do not fear. Stand your ground, for the Lord is on your side. Let them do. They will try. They will come in forces. Vachasimuka semepo, vachasimuka sedutu, vachasimuka but kunyarodzwa kwavo kunenge kuri padhuze.
kunyaradzwa kwavo kunenge kuri padhuze, breakthrough yako inenge yapadhuze. Ukaona zvinhu zvakadaro zvakuitika mudikani, uzive kuti zvakanaka zvave mudhuze. Ukaona usiri kuedzwa, ukaona usiri kushekiwa, ukaona uchi zvinhu zvako zvichingoflowa zvakanaka, ask yourself there is something wrong. Ukaona usina vavengi vanokupusha vanotaura nezvako, then there is definitely something wrong with your life. Satan anotosimuka, Satan anosimudza, anditika sometimes munhu ari padyo newe iwewe, angave murume wako, angave mwana wako, angave mai vako, angave baba vako, vanogona kushandisa. Satan anoshandisa kana vanhu ivavo kuti vakupandukire, ugoona sekuti nyika maybe yakusvika pakuguma. Hakuna nyika iri kusvika pakuguma. It's just a phase. It will pass. Ramba wakamira, ramba wakatsika, ramba wakadzvanya, ramba wakatsika pechepakati, usadzosere kumasure. Do not let the enemies tell you what to do with your life. Do not be summoned by the enemy. Do not be threatened by the enemy kuti vhundusirwa naSatan. Satan rinongori zizi risina nyanga. Satan inongori imbwa inovhukura isina mazino. Handiti muri kunzwa, musavhundusirwe. Rambai makamira, rambai makadzika, rambai muchienderera kumberi. Musadzokere kumasure. Because the moment yaunocheuka unoita chiru chemunyu, unooma. The moment yaunocheuka back, unooma, ramba wakatsika, ramba wakadzvanya. People will talk, people will judge, people will say a lot of things. Who are we not to be judged? We are people. People, they say what they want. Whether you do good, they will still say. Whether you do bad, they will still say. Anditika, but iwe na mwari wako ndiwe munosivana. Iwewe na mwari wako ndiwe unotongwa. Anditika, regai kuwanikwa. Tichiri kupinda mukati mezvinu zvisingatipiraramiso mukati memoyo yedu. Regai kupinda mukati mezvinu zvisingatipiraramiso mukati memoyo yedu. Kune zvimwe zvinhu zvisingashape upenyu mweya yedu. Kune zvimwe zvinhu zvisingaumbi mweya yedu. Zvinodestroya mweya yevanhu. Anditika, ini ndinoti madiaries mangwanani nhasi. Regai kuwanikwa muchipinda mukati mezvinhu zvakadaro. Mungave mafamily gatherings, mungave stand in for what you believe in. Mungave mafamily gatherings, kungave kupi kana kupi kana kuti kupi kana mumachechi kana pai, usawanikwe mumachechi chemundu zvakuitikira izvozvo zviri Westmas vanhu. Usawanikwe uri mukati mechakaipa. Usawanikwe uri part and parcel of those vanoda kudestroya. Anditika chakanaka chinenge chichitwa nevamwe vanhu kana chakanaka chinenge chichitwa naSatan. Anditika be careful and beware of miromo yedu inenge futi. Anditika we know kuti we all have said things, we all have done things nemaoko nepfungwa nemiromo nechi. Anditika but the biggest error is for you kuti urambe wakamira paizvozvo uchita izvozvo. Dzokera panzvimbo. Ndosaka kuine word rakanzi repent. Word rinonzi repent is there for a reason. Is there for a reason kuti ushanduke iwe pachako. Iwewe pachako unyatsoti izvi zvika izvi. Na apa ndashanduka, apa hakuna anoti ini ndiri mutsvene, hakuna anoti ini ndakatendeka, inini mwari vakauya nhasi ndiri kuenda nengoro yemoto. We are all striving, tiri kuvavarira kuita zvakanaka. Hakuna mutsvene, tiri kuvavarira kuita zvakanaka mangwanani anhasi. So guys, indangoti mangwanani anhasi toda kuti titaurirane kuti chitomuka mangwanani ano kuda wanga uchichema, kuda wanga usingazivi kuti uri kupa vana chii, kuda wanga usingadyi, kuda wanga murume hana kutorara mumba zuva ranhasi, kuda mumwoyo mako hauna peace, kuda mumwoyo mako hauna bitterness nezviri kukunetsa. You know what mundikani madiaries, ndiri kuda kuti usimuke right now, wipe those tears. Anditika muka pawakarara ipapo, pfungwa dziri kukutenderedza idzodzo, just brush them aside, say you know what God, I am taking this unto you. Ndiri kuuya nazvo izvi kucross yenyu, ndamusurrendering zviri kundinetsa izvi mukati memaoko enyu, because ini ndoga ndiri mutete handizvikwanisi. Let's see, just see what God is going to do for you. Mwari vachakupindira, mwari vachakununura, vachakudzikinura, mwari vachakupa peace of mind yauri kushuvira, mwari vachabvisa that jealousy iri mukati memoyo wako, mwari vachabvisa that envy iri mukati memoyo wako, mwari vachabvisa that spirit suicide iri mukati memoyo wako. Zvese zviri kukutambudza, God will wipe them away. Do not fight evil with evil. Stand on your truth. Stand pachokwadi. Kana unazvo zviri kukunetsa panguva ino, simuka uti Mwari, I've heard you. I don't know why avamai ava vekutaurisa vekupenga vauya vakataura mangwana nhasi. I don't know if I'm talking to somebody else who's going through that. Une dambudziko, maybe vana chaivo vari kukushungurudza, maybe upenyu husiri kufamba zvakanaka. Anditika surrender to God. You can't do anything. The only choice that you are left with right now is to surrender to God. That's the only choice that you have right now. Kungoti Mwari, I bring forth this problem that I have unto you. Inini pache zvangu handichakwanisi. I've tried fasting, I've tried praying Mwari. It seems as if
if it's taking long, pandinonamata pandinotsanya, Mwari ungati hazvisi kupindurwa, ungati Mwari makandifuratira, ungati Mwari hamusi kundinzwa, do not give up. Ramba wakatsika chepakati, utsi Mwari, nguva yangu ichasvika, nguva yangu iri kunzwa, muri kundinzwa Jehovah. Vamwe vamunopindura ndo vakaita sei? Challenge this God. Zvinhu zvese zvichakuchinjira. Zvinhu zvese zvichakuchinjira. No situation is permanent. Zvinhu zvese zvinochinja. No permanent situation is permanent. Zvinhu zvese zvinosvika pakukuchinjira, zvinochinja. It's only a matter of time. Tinopinda pamatombo, tinopinda muminzwa, tinopinda mimvura, tinopinda pane zvakaoma nguva dzose. Handitika murume chaiye pamwe ndiye ari kutonetsa kana mukadzi chaiye ari kutonetsa. Unoziva kuti iwe wega uchamukwanisi. Wazama zvese, waenda kumaprofita, waenda kudzin'anga, waenda kune vanoshandira, aramba kuchinja munhu uyu. It seems as if there is no longer hope. Ungati hapasisina hope. Ungati murume, no, it's not him. It's not that husband of yours. It's not that wife of yours. It's the spirit behind, the spirit controlling that husband of yours. Ndori kumita kuna the devil behind that husband of yours. Ingoti Mwari, ndinounza murume uyu kwamuri. Nothing makes sense when you are in the middle of all this crisis. When you are in the middle of all this nyonga mvonga mpopoto marwarirwo murume kunetsa mukadzi kunetsa nzara and what nothing seems to make sense. Zvinhu zvese hazvina sense, hazvina meaning. Mumba chaimo chaimo hamuna mufaro. Mudikani try kuzora vaselini pamuromo apa. Ubude panza with a smile and say, oh Lord, I thank you. Mwari ndinokutendai. Give thanks and glory to God in everything. No matter zvakanaka, no matter zvakaipa. Rega kumirira kuti utende Mwari chete panguva yekuti firiji yakazara nechikafu. Rega kumirira panguva yekuti uti Mwari ndinokusimudzai, ndinokunamatai nekuti iko zvine murume muri kudanana. Ilavidavi. Rega kungoda kutenda Mwari nokuti panguva yoyo zvinhu zvese zviri kuflowa zvakanaka. In the midst of kuoma kwezvinhu, in the midst of all the challenges, in the midst of all the wars, in the midst of kurwarirwa ikoko, rise up and say, God, I glorify, I give thanks to you because you are God. You are not a man. You are not somebody else who can change overnight. Muri Mwari vasingashanduki. Muri Mwari vasingashanduki. Muri Mwari verudzi rweshumba yaDhavhidha. Pamunosvika munorira. Hakuna watinga kukombeya ineni. Simuka utaure mashoko iwayo. Fuga imi munoziva kuti Mwari vakataura vakati pakupedzisira every knee shall bow and every tongue shall confess that I alone is the Lord. Hakuna umwe Mwari watichafugamira tichinamata. Tichapfugamira Mwari umwe chete tichinamata. Kana vakati every knee, vari kureva mabvi ose. Kana uchingori nemabvi chete, pakupedzisira kwacho tichapfugama pamberi pake. Ndaramba mangwanani anhasi ekuti iwe urambe wakabatirira paurwere uchingoti inini chirwere changu cheBP chandishungurudza, inini murume wangu uyu hachachinji, inini Mwari ndakugive up because ndine vavengi vari kundirwisa. Ndozvandaramba ini mangwanani anhasi ndikati usacheuke, usadzokere kumasure, enderera mberi. Look forward we go, backwards never. Backwards never. Itya Mwari chete anokwanisa kuparadza mweya wako, kwete munhu asina zvaanokwanisa kukuita. Munhu anotaura, munhu anorwa hondo dzake dzaunenge usingazivi, munhu anorwa hondo dzake dzaunenge uchiziva dzimwe dzacho. Handitika, but he will never or she can never do anything. She can never touch your soul. Job akatambudzwa vasikana. Job akatambudzwa left, right and center. Akafunga kuti ndo paperera pano. It's not easy kuurayirwa vana vese. Kusara usina kana mwana. It's not easy kutorerwa nepfuma yose yaunga wachindashandira maybe 50 years. It's not easy kusiwa uri musho, kuyanikwa pavanhu, kunyadziswa. Job akazviitwa izvi. But Job haana kufuratira. Job akaramba akati Mwari, ende munoziva paitwa Job zvese izvika angari munguva yekuedzwa. Handiti Mwari vaiziva zvavaiita. Panguva yoyo nothing seemed to make sense kuna Job. Kuti why Mwari? Ndofunga akazvibvunza mubvunzo kuti God why me? Why zviri kuitika kwandiri Mwari? Why nini ndoka? Mwari ndatrya one kukunamatai. Ndatrya one kutodana kwamuri kutsanya kudi. It's like hamusi kundinzwa.
I think Job akatraya zvese izvozvo, but you know what? God knew what he was doing. God knew what was happening. Mwari vanga varimo in the midst of that zvese zvaiitika. Mwari vanga vakati ndikukuisa pakuedzwa, ndikukuedza. Honai kuti zvakati zvese Job aramba akamira panzvimbo akati alright, matora zvese, matora mhuri yangu, ini wacho mandihumiliata, mandinyadzisa, ndangove chinhu munaizikamwa neupfumi wandinawo, ndangosara ndisina kana chekupfeka kana chekudya chaiko chaiko. Ndicharamba ndakangomira pamuri Mwari, zvakafanana izvi. Ndicharamba ndakamira kwamuri ndotizira kupi. You know what the devil does? He went back. Kati ndatraya zvese, ndazama zvese, ndatraya kuti munhu uyu ndimuusire pasi, ndatraya kuti Job uyu akutukei, but ati Mwari ndicharamba ndakamira, aramba kutsukunyuka. Saka ndoita sechinditenderai one last thing, kuti ndibate mweya wake, ndiparadze mweya wake. Mwari vakati makasi, pamweya apa takuzokutana tatichawirirani. Zvimwe zvese ungaita mweya wake usabate. Akakundikana Satani, akakundikana, akagive up, akasvika pakuti ndakundikana munhu wenyu ushu, ndamukundikana. You know what the Lord does? Mwari vakabva vati ndave kudzosera zvose zvandakatora kuna Job nhasi, ndave kuzvidzosera ikoko times 10 times 50. Hanzi Job akachipiwa zvinhu zvakanga zvichivaima, zvinhu zvakanga zvakanaka, vana vanyuwani, vakadzi vanyuwani, asi panguva yakanga pana everything zvaita kunge zvisina kana sense. Panguva iyoyo paidana kuna Mwari, Mwari vakawedzera double nokuti ndiMwari, vakawedzera double. Saka maybe I'm talking to somebody right now ari kuti ndarwarirwa uyo, andika pane munhu ari kuti ndarwarirwa, mwana arwara. Usa give up, usachimira panzvimbo uti Mwari, madokta azama, vatarisa, vazama kuona kuti chingave chiri kunetsa mwana uyu zvashaikwa. Mwana uyu anoti off and on in and out in hospital. Mwari, the only choice that I have right now is to give this child to you as a sacrifice. Chipa Mwari mwana uya, chita hand over that child to God. Woti Mwari ndasiya kwamuri, and I say all is well. Wipe those tears and say, God, all is well right now. Uyu mwana ndamupa, itai zvamada naye. Uone kuti Mwari havapindiri here. Uone kuti Mwari, hanzi panoperera pfungwa dzedu ndo pavanotangira. Tinosvika pakupererwa at times, tinosvika pakugumirwa at times, kuti saka toita sei, saka todi tigobvunzana tiri vanhu, tigotaura tiri vanhu, tigotsvaga mazano tiri vanhu, tigosvika pakupererwa. Nevane madigiri anotyisa vanawo vanosvika pakupererwa, because tine patinogumira sevanhu. Tine patinogumira sevanhu. Asi the moment yaunongoti right ndo pandasvika apa, Mwari ndakuchipa back kwamuri, ndakuchidzosera kwamuri imimi, Mwari vanotanga kupindira. Unotanga kuona zvinhu zvako zvichivhurika, wotanga kuti ndanga ndakaroyiwa. Pamwe pacho wanga usina kana kuroyiwa, pamwe pacho wanga usina kana chiiwe, just going through trials and tribulations of which you can conquer. Regai kuti tigumbo uku kunotonhora. Problem yedu tevanhu tinoti gumbo uku pakati tiripo, hatizivi patakamira, takamira panotonhora here, tiri panodziya here, hatisi kuziva. Kana wada kuita cold, then make sure you are cold zveshuwa, utori wasatani zvachose. Kana wati ndikuenda kwaMwari, make sure you are hot, uri kwaMwari ikoko. Kana wati uri pakati, you are now a confused somebody, watove kone confusion yako wega. Tsvaga Jesu mudikani mangwana nanhasi. All this zvatiri kurarama izvi is vanity, zvinodarika. Asi tiri mukati mekurarama kwacho ikoko tine zvakawanda zvatinosangana nazvo. Ndozvandiri kuti mangwana nanhasi, do not give up, do not give up hope. Ramba wakamira, ramba uchienderera kumberi. I say, namatirai vari family menyu vanokushungurudzai, waunotoziva kuti ndinhingi anondishungurudza. Munabatire munhu iyeye, muvengi wako usingazivi, munamatire uti Mwari, useke nhamo kunge rugare, kuti nhamo ndinokuseka. You are not going to take me down, you are not going to bring me down. Forward I go, backwards never. Mangwana nanhasi ndozvandangoti ndiuye kuti tizotaurira nevadikani, because right now as I am saying, I know kuti nothing seems to make sense. Zvinoita kunge hapana chiri kuita sense, hapana kunge chiri kuita sense. But you know what? God is watching. God is watching. Do not let the devil keep on
keeps on reminding you of your past. Munhu wese, everybody here has a past. Munhu wese hakuna akati ari mutsvene, tiri vatadzi. Handiti tiri vatadzi, vamwe takauraya chaiko chaiko, vamwe takahura chaiko chaiko, vamwe takaba chaiko chaiko, vamwe takaponda chaiko chaiko, vamwe takaviga vanhu izvozvi chaiko chaiko, zvakawanda zvatakaita sevanhu vanorarama nditika hakuna chivi chinonzi ichi chakakura kana kudarika ichi. Vamwe takanyepa, vamwe takanyeya, vamwe zvakawanda zvivi zvinoi zvatinoita kunzoko sevanhu venyama vanorarama. Ramba wakamira panzvimbo kuti Mwari, ininika, I'm moving forward, I'm not going to be taken back. I am not going to let the devil take me back to where I left. That's why makaisa wedrenyu rinonzi repentance. You are not there kufadza munhu. You are not there kufadza anybody. No, you are running your own race. Do not be in any competition. Run your own race. Pray for your own problems. Ndiwari kuziva zvawakatarisana nazvo. Ndiwari kuziva zvakakuremera. Ndiwari kuziva zvaunazvo zviri kukutambudza panguva ino. Ramba wakadzvanya, ramba wakamira. Ramba wakamira. Ramba wakamira panzvimbo. Hakuna chisingaperi. Zizi rino ukariona richibhururuka riri mudenga denga, zizi gunonzi gondoriya, unofunga kuti ari mari pasi. Asi one day unoriona rakamhara. Ndo vanonzi Mwari vatinonamata. Simuka, wipe your tears, move on mundikani. Zvinhu zvakaoma kudaro. Seka, put on Vaseline, mumba musina kana chekudya, sekerera, vari mukati mekugara matare. Rejoice! Fara ufarisise, usadzosere kumasure, vara nzeve, vara meso, iwe wear blinkers and move on. Uone kuti Mwari vanoita sei. Uone kuti Mwari vanoita sei. Mwari ndiMwari vanotigonera mune zvose. Riri basa ranetsa 20-50 years uchizama kuriwana kuritsvaga kuti wagive up kuti Mwari saka ini ndakabata degree rangu iri ndinaro degree hakuna chiri kufamba ndoita sei mundikani zvichanaka. Don't lose hope. Do not lose hope. Zvichanaka. Ramba wakabatirira. Seuya akati ini ndicharamba ndakabatirira panguo yenyu yemupendero kusvika Mwari mandiropafadza. Kana musina kundiropafadza handisi kuzokusiyai. Ramba wakabatirira on that hem of the garment. Ramba wakabatirira ipapo. Ramba wakabatirira ipapo kuti Mwari handisi kudzokera kumasure. Ramba wakabatirira uenderere mberi. Mwari ndiMwari variko, ndiMwari veshamiso. Dambudziko rawakatarisana naro, problem yauinayo right now, yekumba kwako kana kuti upenyu hwako ndiwo unoiziva. You know it better. Don't let the devil akuwisire pasi. Don't let the devil akuitire kuti uite give up hope. Nekuti une dambudziko rawatambura naro makore, nekuti une dambudziko rari kutsarisana naro, nekuti une hama dzako dziri kukushungurudza, nekuti une mwana ari kurwara, nekuti kune zvakawanda zviri kuitika mumba hauna kurara nezuro chirohwa nemurume because izvozvi right now maybe murume anatorara kana kumba kwacho because maybe iwe wachona unotori nehondo dzaunadzo nezvinhu zvinenge zvichiitika kunze. Usaramba wakabatirira uti hem of the garment ndakabatirira ndikuenda mberi. Guys, ndoda kuti muswere munyasha. Pukutai, simukai, rise up, dust you. Dust, beside dust rese. Whatever problem that you are facing, dust yourself up. Usimuke, put your Vaseline, uti all is well. I hope mangwana na nasinda bata umemu. I hope mangwana na anasika. Kana wango wakufunga dzimu ya dzisina kunaka. Kana wango wawe dzimu funga dzokuti upenyu nda kufunga kugumisa upenyu wangu kuno mapirisi kuti ndingofa kana red poison kana chi. Kana wango wafunga kuti nini ndakudai. It's time for you to sit down and review. Garapasi uongorore utarisise. Wega. Uti ndakuchinja. Mwari, let me take, maybe I was focusing ne prayer point yangu yanga isina kumira zvakanaka. Ndakuchinja prayer point yangu. Mwari ndakungo. Pane zvimwe zvokuti sometimes you don't even need prayer points. It's not until you fall. Francois? Oh, okay. How are you? Where are you? Okay, sure. Coming. Right. So guys, mashita yenyu. I have to open gate for muna who needs to fix something. Marokete zvakanaka guys, muskwere zvakanaka. Hapana chinokunda the power of a prayer. And love you all. Take care of yourself. Bless you.